Chaos is erupted in Tanzania. Panguva ino kunyasikuonekwa kunzi vanhu vekutanzania vakajamuka. According kumarumors ari kutenderera kuri kuonekwa kunzi Zimbabwe kana the Zimbabwean government is behind aiwa zviri kuitika kutanzania. Panguva ine kuchionekwa kunzi kujamuka kuri kuita vanhu is because of the influence yaitika from Zimbabwe iri kuitika kutanzania after vanhu vakaita sana Wycliffe Chivayo vanoenda vakanoita madealings aiwa netop leadership yekutanzania. Sarapera mashoko ari kuda panguva inonyatsoratidza kuti aiwa Zimbabwe aiwa kana kuti ZANU-PF is a parasite. Don't subscribe or like on the bell icon. Tibila Baindolin Emunubdanjira Chiti. The ballots were thrown onto the streets and set ablaze by protesters in Tanzania. Voters stopped the election and took to the streets to protest. Yet, Mama Samia and the handlers shamelessly claimed that over 31 million people voted for her. You need to have frozen brains to believe these naked lies. Ndo mashoko ari kudajogwa panguva ine vanhu vachicriticize ava zviri vachitaugwa kwanokunzi they shutted down the network. Vakazongoita on just to announce the results. Aiwa vakawina after kwakepchiwa maopposition members kuchiona kunzi macitizens vaingoita mapeaceful demonstrations vangouraiwa in the likes. Zvakatofoseredza kuti vanhu varambe vachipinda mumastreets vachiprotesta against that. Nyatsokuonekwa kunzi vanhu havanozvigamuchira vachiti 31 million vanhu vapi vangasapota zvinhu zvavanyatsoona kunzi zviri unacceptable, vangasapota corruption. Zviriko zviri kuitika aiwa muAfrica varikunyatsokuonekwa kunzi Africa must rise. Madictators ava vari kunyatsokuonekwa kunzi vanongouya vachiita zvavanoda nevanhu panguva ino they must go. This is the same situation in Zimbabwe, but panguva ino nyika yeZimbabwe people they are just lacking courage. In Tanzania people are dying, but hazvisi kuvamisa kufighter for their own country, fighter for their own constitution, fighter for their own future. Zvinoonekwa kunzi munyika yeZimbabwe ndo vanhu zvavanozama kuita vanambomushongeza vachiraisa vachiudza vanhu kuti vanopinda mumastreets vamiririre kodzero dzavo. But panguva ino zviri kuramba. Bvudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro peTanzania aiwa yabreka irekodi. Pira comment section medu mafunguro enyu, musana subscribe or like, chita on the bell icon.